Right. Zviri sema traders. Nasi pa video ratiriri toda kudzidzisana about ma continuation patterns. Anditika. Apa patoda ngotaura 3 anokuratidza kuti tichiri mu bullish market. Market iri kukwidza mudenga. Anditika. Right. Tobva ta explainer kusiyana kwakaita chi ma patterns iwayo. Anditika. Right. Pattern yekutanga ticha explain inonzi bullish flag. Anditi after bullish flag ticha explain inonzi falling wedge. Anditika. Right. After falling wedge ticha explain triangle. Anditika. Kune wasati waona video ratakaita re explain 3 types dzema triangle. Munodzoka kumashure uko munoroona video iroro. Anditika. Rakanyorwa nzi musiyano uripo pa 3 types dzema triangle nekuziva zvaanoreva. Anditi totaona video iroro. Saka chinoitika nechonoda so pa flag panapa. Anditi negative rate ione zvinenge kaita pa charts. Ishi ndo bullish flag. Anditi kunoku tinenge tine pull. Market iri kukwidza iyi. Anditika inonzi flag pull. Anditi right. Saka zvainoita ndezvokuti market inonoricha pa area ye resistance. Pese paona panosvika market ichinotena area iyoyo inenge yatova chi resistance. Anditika then zvadaro manje market inotanga kugadzira pattern izvi kuti uzoti iflag ma lines aya ano maintain same chi distance iri pakati apa anenge akafanana nenjanji mbiri. Anditi kuona njanji mbiri adzife dzakasangana dzinoenda ku America dzigodzoka dziri padhuze kudai. Anditi kukwidza kudzika kuenda pari flat dzinzichi padhuze nepadhuze ndo zvine zvakaita ma lines aya flag. Saka chinoitika ndechoti market yedu yakarwa impulsive move. Anditi inofanwa kuona apa icha accumulate mamwe ma positions ndo area inotanga kugadzirwa flag iyi. Saka vanhu vebuy vanenge vachipinda vachibuda vesell vachipinda vachibuda. Anditika kana tazosvika kwachinenge chaibva chinechi chinono break chienda mudenga. Anditika ndo inonzi bullish flag. Getinde pa pattern number 2. Pattern number 2 tine inonzi falling wedge. Anditi right. I falling wedge ishi inoitika market yedu yakarwa lese kucharwa impulsive move kuno kutati chimanya kwenda mudenga. Anditika price painonoricha support. Anditi ichatanga kurova inonzi retracement kana kuti price correction. Anditika ndo patichatanga kugadzira pattern yedu ishi. Saka musiyano we pattern ishi ne flag ndokuti aya ma lines aya anonoita sei anoita chinono closer kudai. Anditika saka vanhu vese vanenge vachipindawo vebuy vanenge vachipindawo but manje paningirikini pa falling wedge apa ndoda kuti munotice something. Patiri kupinda chidai. Anditi vanhu vebuy vari kuita vachitendera vanhu vesell kuti vabreake ma lows. Anditika vesell vari kuchengetedzwa ma high aya. Anditika right. Kana wakaona video randakaita ndichitaura kuti tinotrader sei falling wedge makunzwisisa kuti why ma high aya achichengetwa aya. Anditika takazvo explain kuti anenge achichengeterwa. Saka kana musati maona video iroro mouya uko motsvaga video rakanzi don't buy this setup in trips trader. Anditi right. Market yedu inonosvika pakuti inonogara musupport. Anditika kuzasi kunoko takati tikanotarisa ku previous history uko ku left uko market inenge atipa ma clue tanogara ipapo. Anditi ku area kuno kuti chanogadzira reversal pattern. Anditi ingava head and shoulder mukati inverted head and shoulder kana kuti ma candlestick pattern wayaya right. Anditi sepanapa pakagadzirwa rakada kuita ngechi morning star. Anditika right. Market idobva breaker ndobva yatanga continue ne trend ichienda mudenga. Anditika taka explain kuti zvinoitirwe izvo asataona video uyamoni video atisida kuti video rinerite sei rinyanyoreba right. Tobva toya pachi bullish triangle. Anditi market ikati sharp move ichienda mudenga inonoricha resistance zone. Richa resistance zone. Anditika toda kuwana
area yekuti vanhu vakatanga kupinda nditi mastop loss ava nemahenga chi mumhepo kuarea ikoko tozomadzokera zvedu time since vasiri kuteedzera chi zvatinovaudza kuti ngatitrade trend handiti ka vanofanira kuzokuwara mugame vangwari. Market yedu inobounce handiti ichibva kunonzi kuchi expansion ichienda kushrinking handiti tanoshrinka pane vaiswa pakona handiti ka nevapi netimu ranga richibhaya. Wazviona sei kuti market iri kubhaya malow aya haasi kupwanywa aya, then line iri takati pay chi attention kuline iri rinongokudza rega kuti tswiriri ndikukwidza mudenga handiti tavaisa kukona takati muridzi wechinhu anozongochibreka. Market yakanoita sei yakanobreka chienda chi mudenga animaona. Saka tikamaona mapattern iwayo muuptrend handitika kana kuti asati agadzirwa ukaona musika warova zimove risharp wamhanya kuenda mudenga expecta kuti uchagadzira fallen wedge flag kana kuti matriangle handitika. Ukaona zvatanga kugadzirwa izvozvo wozoti market iri kukontinua chi mudenga. Kana kuti ukanonoka kuona zvinhu izvozvo ukazosvika zvatogadzirwa handitika ziva kuti market ichaita sei ichabreaka. Ukasvika yabreka iwewo manje kana utsvaga maentry ako unenge uchitsvaga maentry ari kuenda netrend watoudzwa nepattern iri kuti tiri kuenda mudenga tiri mubullish handitika. Ndosaka taexplaina mabullish chart patterns handiti ari 3 triangle wedge neflag. Saka pavidhio ratikaita tichitaura about musiyano wematriangle takati the opposite is true handitika. Saka pavidhio rinori taunogadzira rimwe video ratino explain about mapattern iwayaya kudowntrend handitika. Kana video rinori rakubatsira udzanya like button handitika mupinda mucomment section mokomenta macomments tikumaona. Thank you so much kune team rokukomenta handitika thank you. Ngatirambe takaita sei takadaro tichifollowa malesson one day tichameka sense. Kune vanyowani vatanga kusangana nesu this video pachannel inoi tinodzidzisana forex tichifocusa nekutaura neshona handimaona saka kana muruda kuti followa tiripo pafacebook Shona Forex Academy, ilipo pa TikTok Shona Forex Academy, pa YouTube panapa tiripo makanodzanya subscribe button ni notification bell. Then wasati wagadzira ma accounts e forex wadogadzira makaenda pa bio pe account yedu munoona pane ma links aripo. Then wadopinda futi channel re ku WhatsApp kune vamwe ripo futi link papo. Ngasangane pa next video.